Djsparks record. Hello guys and welcome to Zim Reality ITV. My name is Djsparks Zimbabwe. Tripana pa chiviti chakanzwa izwi. Chiviti charamba chichipisa chiviti chamunobata ma latest chamunobata nyaya dzakasiyana dzinenge dzichitika chatinoita nguva vhiridzo netsvakiridzo patinongwavha tarenda rakasiyana patinongwavha nyaya dzinenge dzipisa. Muzora nhasi pa interview yandiri panapa ndine one of my best best Zimdancehall artist watakataka kunzwa from long time achorova marecords ane mahits ekuti takada kutanga kumacalculata izvozvizvi hatikwanisi kumaverenga kuti mangani. His name goes by Makwikwi. Saka ndemubvunzo yakawandisa yandinayo panapa muri Zimbabwe because Djsparks kachingowana mukana wekubvunza avanotanga kubvunza zvakawandisa. Saka ngetange kuti kurikotedza muchirongwa tichingoti chibaba Oyo. Wagwan brother. Wagwan muda seki. Boom dara muda. Long time da. Long time mdara wangu. Akusukubatika. Tiripo mdara mwabendu mdara. But ma works tukumanzo. Ma works magadzirisa kuti magamba ese atisorwe futi. Man. Wati mdara imungandagana vanozikana kudhara. There's no need kutanga kubvunzana kuti wakakurira kupi wakazoita se idzo information dzozikana navanhu. Vanhu vese vanoziziva kuti ndiri kumatapi. Yeah man. Nina klati tiri kumatapi. Muri ma neighbors. Tiri ma neighbors sekalazi kumagaba. Saka tiri chinohwani rimbare yakatoda iso but. Yeah man. But azita real name. Tiri Makwikwi anoziya but real name roda uzongoita se kuzongozikana. Okay, real name rangu runzi Tinashe Matindike. Saka Nashe ndo Matindike. Ndo para Matindike vanoda apa paroda unetsa kuti andingamboimbe chinzi Tinashe Matindike. Yakazongozi Makwikwi. Yeah man. Dara, the reason why nandichifona ndachikuti amnachibosvika kuZim Reality ITV timbokurukura. It's because pane nyaya yatakaona yekutenderera for my days apfuura. Like pane siti ngoma yakaitwa then pane nyaya yekuzonza no Makwikwi DJ video pane kakusawira nakari kuitika. Mukatodzoticha chakatsoitika muSociety Sports chakazolida kuti asatanga edi kuenda kusong takainzwa but atakambonzwa kuti chicha chakatsoitika kuCity Sports Center. Yeah, ndingangoti vanhu vakawanda matogona mabvunza mbvunzo iyoyo. Vanhu vakawanda rufungudza kuti ini ndakatadzira DJ video nekwa kandira missile. Asi nyaya yakaitika ndekuti inini ndiri artist wekuti ndovalue basa rangu handitika. Exactly. Ende ndiri muna struggle music industry ndofunga has been 13 years. Chimanya magitari mudara. Saka kugadzira zita rekuti Makwikwi zvakatora makore nekuti tikasiya mumabasa aita todiwa nehama kuti tiuye kana unona UK tishande. Tikaramba tikatonzi tiri marombe nyaya yekushandira masitapi. Waya. Saka nyaya ikatika tisingade kurebesa nyaya. Muswe Cup Clash. Ndikafonera Ngoma Jeki. Anova muridzi weband reChilsport. Alright. Anoshanda naMngoma Chilsport. Kati Ngoma Chilsport toda kuuya kubasa. Because Clash anga iri Cup Clash anga iri ma DJ and ma artist papasina artist anga isiko pa poster. Then mudhara ndabataura naye ndati mudhara kugomba isu atitese atisareka because ndo kwedu chaka kugomba uko. Tongoti rava nenyamwe netsoka pambara panofambika. Yeah man. Asi nyaya yakaitika ndikuti ndasvika kuside kwegena Ngoma Jeki takataurira namudhara ndikuperforma nguvai ndo zvanzi ndondo vari fanira kuprogram yese nani ina DJ video. Alright. Saka bata DJ video. Saka nenda vandatoda since DJ video ndevedu kubva kudhara toshanda navo ndofunga makore. Muna DJ video wato ndigadzira ndofunga imwe hit song yangu yekuti ndaona huku musango iri kungodzengerera ndi DJ video yese. Alright. Munhu webasa zvototi totomutemba panyaya dzokuti kana tiri kufront line kwegere tichitotemba kuti tine mumwe one wedu anenge ari kufront andopisa. Tikatoziva kuti ari ikoko. Kuti makatoziva kuti ndiye anenge achitogadzira zvinhu kumberi ikoko kufanira kuti akanokosvika kune munhu atori kualready. Kune munhu wedu ari tese. But ndise munhu anoteerera manje andauta se andada nonoka ndakafona ndakati DJ video ndanzi imimi ndimuri kufront line naMngoma Jeki ndiri kuimba nguva imangwana. Ndobva nditi mufana wangu iwe uri kuimba nenguva na 1 because ma DJ achaita clash bapedza nenguva na 12 midnight. Alright. Ndikati asika na 1 o'clock is danger nditese ini ndakatoto by 1 o'clock ndandatopinda kuVIP kweke ndakana kina tikaine kombi 1. Alright. Ndobva ndatosvika ndapinda kubackstage kuVIP kweke
ndasvika kweke ndatosvika pachitobva noiridza angoibatani ndakatoti dhanzi kufaya vanhu vakazara chichii ndasvika ndine energy mudhara ide kumangongongo katichida basa mudhara takatsamwa bozi kugomba hatisekerere vanhu hani mazona enda kusekuseka kugomba hatiseke bozi kugomba maziva ndakugomba ini kunogona kukuurayira keriya kana kukusimudza saka hakusiko mafanizi titatoya tiri muchiki mudhara saka ndatorana tasvika kwekwe dj fide zvichikwadi ndakaona vari pastage fide ndandakapfeka ziheti rangu rori rechigangster fide ndobva ndoona ndati ndauya kubasa chiita kuti nditese ndipinde pabasa bo 2 minutes ndamira ipa ndakaita patience vechibaba ndobva kwapinda muartist ndobva kwapinda mumwe ndobva ndatozomuudza ndaona kashaa chiudza munhu mukomana arapa kuti chi dj ari kuridzira kina ndidj wangu saka paari kukwira pastage apa isaida ndichapinda before kina kana ndichapinda after kina ndobva ati achi ndobva dj wangu atoenda bva ndoridzirana kina apedza kuridzira kina ndaona dj wangu anzi buruka pasi dzika pasi ndobva ndawevha hafa ndamira 2 minutes dzamara 2 3 4 5 am maartist esaida se ari kupinda ine ndina angomerera kuenda kutotenge ndato security apfana vangu vesana ndonge yuti vaitouya vachitondigrita ndori kuseri kweke vachitoti bo rimuita sei dada bomba nangu ndauda topinda naiso hada wendi president vauya wadii bo ndatopinda kwavaya maartist andofunga ese kusvika kuna dhadza d azopedzisira azopedzisira kuridza kuma ndofunga kuma 4 dzamara ndatozoona kuti iyi nyaya yekuitika pakaipa mukoma vanganzi vandizive here ndari kukanuka utange munhu munyowani kwavari zvokuti nini ndakatombosvika pakutozochinjana nawo mashoko ipapo vakatonditi hameno chichii zvokuti ndakatozoona kuti ano mukuru aka value yangu cheche vanenge vaikanganwa ndofunga havasi kunyatsondiona unge munhu andasi ndofunga vakusaidza tarinda mukuru ndaona mukuru wangu aka munhu webasa kauya kutoti kana kuri masoja totoziva kuti musoja akatiza basa akabatwa anokanzwa mudb ende treatment inopiwa musoja akatraina yasiyana netreatment inopiwa macivilians that's why dj video tikavakandira missile rekuvatsura hatina kumbovavenga dj video hatina nambovamaka but action yavakaita kucity sports kwandiri nini kumberi kwangu nini handiitirwe izvozvo ndingangotaura muri zimbabwe ngadangonzwoka katuru kemiseu ramakazopa mudharayo amakazopa fideo tingorinzwo mbijana hanzi ziti ngoma ndakasvika ndine energy ndine hoboma strategy asi chimwe chidj chekwekwe chakangobudikira nekubika kabeji vaifunga zvimwe ndicharamwa ndichasiya vakuda kumutsa hondo nemavladimir vakuda kupwanywa musoro wekuita kunge mbiya kozi bhazuka rimise nuclear vakuda kukotamira bo and arrow dj fidero zvekwajajauri aize hatichada zoningira kuti tiri pari vabereki havasi gauro takatotaura navo havasi gauro rigaro alright but mudhara muchiona zvakaitika zvese hamufunge kuti chipa zagona nganga ari kana jack radix vagona nganga variwo pamwe chete nafideo makaona sei mimi muchianalyza situation hazvingangodari chipas team yange iri pamwe chete yangoshandisa fideo chete pamwe muri kuita se muri kuvhima mhuka isiriyo but painenge mhuka iri kumashure hamungaoni sekuti pamwe chipas ndiye angakaronga zvese izvi nyaya dzemapefomero edu ekucity sports inini ndingangoda kutaura chikwadi sometimes mudhara chipazi angatozoudzwa kunzi munhu ajambisa kwekwe ndinhingi madhara edu aya muona zvavanoita vanoda kutoti isusu vanhu vandotisimudzira especially dhanzo dhanzo kubva chitanga ini kuchitanga kuzonzi ndakutopisa ndingangoti ndire clash yandakamboita kuclub d castilla na about 2012 clash iyoyo yandikatowina ghetto versus ghetto yandikatowina inini yanga yatorongwa namukoma chipazi ndikuwedza kuti mukoma chipazi panyaya dzedu dzemastage performance nechichiri that's why vakatotira kutondiudza kuti I'm handing over this issue nani kuna dj fidel because havatoparticipate kuzvinhu izvozvo chavo kuronga mashows nekubuda mari dzekugadzisa machichi saka vanhu vekutoti mapila ekutoti dzimwe nyaya idzi dzichizoitika kufurandi uko they are not involved havasi involved but what are recently after tanzwa nyaya iyoyi yakaitika kucity sports masongo mabhomba mameseo akandwa takanzwa makuta kuti mimakurova mangoba everyday kurova kuti mipazuva mukurekodha tune pawiki i7 machuni takati 7/4 tinobata nge28 machuni pamwedzi wega wega chii mndira chakaita kuti musvike ipapo ihasha here yesabotage chii zvakafamba aiwa munoziva kuti ndingangoti dj video zvavakatoita futi zvezve rimwe side ndinoona kuwadhisa but ndoda kuvatenda futi
pakuti vakasimudza hasha dzangu because inini ndiri munhu wekutoti inini handiri munhu anondijairira panyaya dzemusic because takashandira chinhu china nasoja love munotoziva zimdance yekumbare kuti kunzwa nezimdance kuti kunzi zvese zvakuitwa zvese takavhurira vanhu vakawanda road anomazviona kuti vanhu vafambe tisi vanhu vakatsika nepamsoro pedu vanhu vachifamba because isi takavakireitira road kwese before vese vapana vese muri kuona vakuzotanga kupisa vese takavashandira kudhara anomazviona makakura road kudhara takakaurira vanhu road saka vanhu vafanira kurespekta chinhu ichocho saka ipapa paya lesson manje kuti ndada kuvaticha road kuti ndimbori ani because hapana makwikwi pasina competition ende nyaya ndakurekota song every day hakusi kunyora masongs akanyorwa kudhara ndi masongs akawandisa baba ekutoti mamwe acho ndotovhura mudhayari because handichatomazive saka daily kumarekodha daily tiri papapo matini makatanga ndimakakura road simboudza vanhu kuti makakura road sei kana mbowarora kana chimwe chingoma chamunofungidza kuti anomaya ihwane remangoma akakura road ndara tine masongs mamwe ekuti ndingafanira kuti ridhimu rinonzi magweta ridhimu riri rakaimbwana soja love kuti chida moyo amakada makwati madhezi wayo ndoatairwa ridhimu ravhurumuka ndoda kurimanyisa kuti akunge muka ona vana vadiki vave kuvhumuka hanzi makwikwi mangoma munoruka saka chekutanga ndosimbisa kurege zoni ndochidzika ndochienda kudenja zoni chazofona kana ndane bhadhi zoni makwikwi ndakurira seringingtoni so mukona mafanze mangoma ekudhara just before zimbo flavor before amai vangu bhebhi ndivahera vana vatikurova tisingatarise kuma 2009 mangoma boss inangu I do believe kuti mahits aripo and ndotomaziva pane kwesonga makaimba navanessa ndine question ya vanessa ndatitaure panapa vanessa isi takataka kumuziva maruva collab naye amai wangu bhebhi ndivaira zirira varonga yekuti zira so after that masong waya hatina kuzonzwa vanessa but pane maallegation ari mastreets ekuti mimi jamani makarora mwana bvamuti gwa achati kuona uchina futi kuchilsport achati kuona futi uchirekodha zvakafamba sechimwe yazotudza kuti kuri sei kumba uku kwai makamisa mwana magona bvunza question yekuti pesa apa ndaitry kuti ndoexplain na vanhu sei vanessa ndichimuona ni vanessa yanzvadzi yangu ngamutarisa mudara and vanessa kana dai maibvunza dj malavas kumatapi vanogona kukuudzai kuti kana kilati anotokasa kukuudzai because haada kushanda neni vanessa vakatoboshanda nakilati songe kuti kurara usipo vanessa ndakoniwa ndosonge vakatanga kuimba navanessa then vaimba navanessa ndofunga vanozonzwisisanawo panyaya dzemafambiro ndobva vambomutsetawo then ininoobva ndaoti bhebhi rakaipa ndobva ndamutora vandamuzoti bhebhi ona ndanyora imwe song yakadai so pazimbo flavor was pane gumkumu kapari kuimbwa gumkumu pana sekalas ndasatoda kubhita vanhu toita sei ndobva ndaronga kastrategy kangu vandamunyorera kasonge kuti amai vangu uchidai so ndobva zvanakidza vanhu vanditi then vanessa inini ndaimutora sehanzvadzi yangu kana naye ndofunga patichazodzoka second round tichange ndinaye futi monyatsomubvunza iye achitaura ega because ndosenge nda kumumirira asipo vanessa inini handinabvira namboita kana any hatinabvira topinda relationship not even handina kana tombobvira ndingangoti kana mafeelings ekuti wamudzwirawo kuti munhu andaitoona sehanzvadzi yangu zototi kana inini magames angu andaitoita dzimwe nguva ndaitomuzvengawo sasistren nditete saka kusiya kumiziki kwakazoitawo ndingangotiwo munongoziva nechikadzi kuti dzimwe nguva uzozive zvinhu zvichizonetsa mulife semunhu angasikutaura kuti chichikuitika ende munhu anga kuti ndanda kutozomutsvagawo kuti ande kumashows ande kumusic chichi tekisende kuti dzimwe nguva nasisazomuone ndofunga ndo mapesani anditeketa navanessa but iye ukatomubvunza handinabvira ndaita kana love navanessa hatinabvira tadanana ndingangoti ndo chokwadi vanessa haanabvira atombodanana inoti even akilati wacho havana tombobvira vadanana but iart tati tichiimba naro saka vanhu vakanzwa art manje havazonzwisise manje kuti saka wingi deep akaimba nalips vepe kuti hapana zvakazoitika behind the scene aiwa kungoimba tese then kana taimba tese toda toimba chitoro kutenge tarwa kana tenge tarambana iart right aiwa bomda imi ndakunzwa muchaya kuti mimi muri madhara makakura nzira yezimdanzo and zimdanzo yakarira yakapisa zvishuwa zvatinatsoziva tese but now kunofana vari kupisa and nanhasi sorry zvangu nanhasi zimdanzo chiri kupisa but it seems as if wafana na Holy 10 ana votes wabata chini. What do you think about Holy 10 and wafana tukomas wana votes na wafana bling something wari kuruwa mangoma wafana wamazwana chanongofara ndichingoti ngona wafana veve vari right ende totovada pakuti
vanhu vari kusimudzawo flag yatiri kungosimudzawo yezimbabwe anditika and then tikangoti ndo vamwe vatakavhurira futi road because takutonyatsotarisa kuti makada kunyatsotarisa kuti music yavo kuti kwanise kuappreciatwa kune music yatanga yabreaka chain inova dhanzo especially kuma youngsters vapana vazhinji vaingoimba vari kuchikoro kumaboarding vachizongoperera ikoko. What do you think about urban groups? Urban groups futika kuruda futi kana taipe masoja kuna masoja kuruda masoja vakati ari kuzimdanzo kune masoja zimdanzo kune masoja. So imi mamune problem na vapana vari kwamazuva ano na holiday mutoti nobo asidenya vapana venyu mayutse vapana as long as vasina kuti disa isusu hatina dambudziko but vari kudhisa kana kuti zimdanzo yapera kuti zimdanzo ndemadrugs zimdanzo ino asina kurongeka wakawanda zvakawanda zvakutaura zviri bad about zimdanzo vapana ava. Ndingangoti alright rega ndinyatsopatsanura panyaya dzezimdanzo because nditori munhu atori racist kune vanhu vanodhisa dhanzo ndiri gweta alright kana panyaya yekuti gweta iyi haisi nyaya yekuti ngo ndiri gweta ndisi lawyer rinoenda nano koti ndiri gweta rinomirira music yezimdanzo. Saka music yezimdanzo haina munhu atakukwanisa kuimisa sofa muzimbabwe munomu haimisiki hakuna alright tingangoti alright mimi Djsparks mimi semazera munoita dhanzo kune here artist sofa watingati angabvume unoita clash nezimdanzo kana kunational sports kana kucity sports. I'm not so sure kuti anonga ari serious but holiday anotara kuti antoda aitombotaura kuti ndoda enzo aishawo clash mucity sports mumageto youth imomo ndomuparadza aya mapersonal avo vari vaviri vari 2 kwete kuti zimdanzo because zimdanzo mudhara it's a zimdanzo war ende hakuna atakukwanisa kucrossa mared lines wayo yekumisa dhanzo haimisiki. Aiwa dhanzo mudhara kune 1 million mayouth ari ready to defend the title asina kana vatyira tikutaura zvokuti isusu alright hapana vachazvoti vari kupisa vachasusu vari kupisa isu hasikumboashora kana kukadzikisira vari kupisa pamalevel vari kupisa kwavo anditika ende mastages havari vayo takamapfuura kudhara ani mazvona ekuti isusu takabasvika mastages wayo ende nao takumaintaina pese basa anditika. Saka macv avari kukanda ekuti ndiniwo nhengi webato ndini nhengi azireve kuti vakutotanga basa risati ratanga. Music ndeye upenyu hwese dj ndeye upenyu hwese alright mudhara ipapo ndapanzwisisa but ona mudhara tada kuti tichipedza zvedu but inini ndaizoti imi mudhara nemalevels aterminate but azoterminate kuimba gospel uchiti saka ndaina mukati izvozvi ndiwa nemalevels enyu checho amukurova nawo izvezvo. Inini malevels angu mafanzi checho ndifunga anomaziva kana vakatanga kunzwa Makwikwi tichiri kuti ndopenga naye kureva kuti kudhara ndopataitopenga mazano hatichapenga takapenga takapenga saka kureva kuti sofa baba ndiunyebere hangu sofa munhu atingamise nemangongomfield andona mushaya anona mushaya ndinoda kuzvisimbisa ndoda kuzvipiga but ndikuedza kutaura zvemanje manje handisi kukanda mamissiles imanga ndakagadzira missile launcher rekuti ndiri kulauncha missile rakatongonopinda chaipo ende handisi munhu wemafanizo kuti ndingada kutamba navapfana asina mazita kana kuda kutukana navapfana inini chandisi kungoda sofa ndichikunzwa kuti zimdanzo yajairirwa ndisaka makaunzwa kuti dj vedava takavastopa ipapo why nditori gweta rekutomirira mwapfana vakadzvanyirirwa kana ivo dj fideo vachidzvanyirira mwapfana ngavakutoziva kuti no ngavachishanda zvakanaka nevapfana ende ndakutofara because izvizvi vane ridhimu yowanika ravakagadzira kwekwe ende vakuita love nemaartist just because of inini nemiseo randakanda apa vakuziziva kuti apana vane miririri sofa inini handidi munhu anocrossa kuzimdanzo mudhara ende handidi nezimdanzo ndo zvandingangotaure but ona mudhara ndakubvunza question iri trick I think ndoyekupesira then ndotaura masocial media platforms kana mambotorera freestyle mudhara do you think Chilsport family iri kukusupporta enough? Inini hangu handiri kunyeba inini ndingangoti Chilsport kwandiri inini pamba hanimazinzwisisa pakuti inini neChilsport tiri chinhu one kubva pakuvhurwa kwayo Chilsport kutanga kurongwa kwayo kuti padavhurwa Chilsport tisu vanhu vacho tisu Chilsport yacho. Saka inini sofa kuChilsport ndinoona kana mari andobhadharisawo Chilsport yekutonzi ndaya kuartist daso ndoremember yekutonzi ndotomirirawo chi
ende Chilsport chavandoziva nafanira ndechekuti vakatonzwa kunzi kune munhu ari kudhisa Chilsport one bhiza raundoziva kuti tikakanda field anogona kustopa vanhu ngepaini ndini anogona kuvamisira ma1 ende ndisina fearless soldier so far reactive asi non-smoker non-drunker. Ndokunyangada kubvunza kuti what do you think about madrugs like iwe uri munhu wekuti akatanga kurova marecords kudhara ende mune maartist amaishanda nawo akaita sana Dobadon ende nawo tiri kuona mapictures aDobadon akusekerera pasocial media. We can't hide like kana kuti we can't pretend like hatisi kuzviona zvekuti Dobadon asi kunzwa zvakanaka. What do you think about drugs? Kati chicho unofunga kuti maybe chakaaffecta Dobadon because you were there from day one Zimdancehall izvitanga kusvika now. Do you think kuti imepo kati madrugs? Ndingangoti inini hangu ndakatarisa Dobadon ndingotarisa baba akapinda because Dobadon akapinda tiri muindustry kudhara. Dobadon akapinda kumadays akaimba mudendere madays anga tutakatanga anatamuka veve madays akabva kugweru achiuya kukena akoko mabazi aka that was 2015 if I'm not mistaken. Ndifunga ndo pakapinda Dobadon aka then Dobadon paiti mudendere vepe munhu aitonakirwa wake nemadrugs akubva kudhara ani masona then mayouth edancehall vanofungidza kuti nesuwo patoriwa zvimavoice zvezveti takadhakwa aiwa indoparita ndiri sober kudhakwa kusibhowa kumana munopenga because kupenga kana ukapenga uri artist uri brand ka ukatanga kuvhiringidzika brain ka mubereki akanzwa Zimdancehall chiridzwa mumba chinhu chekutanga chafunga kuti munhu ari kupenga nemadrugs mwana wake achada kuti ateerereche music iyoyo nemi mune making man apana pamuchamboda kuti mupana Djsparks atange kunzwa kana kuti namba remunhu aunyenza kuti munhu ari kurova mutoriro kana kuti munhu ari kusimbisa mutoriro animazona saka madrugs kana president cheche vari kutaura kuti akomana siyanai nemadrugs havasi kutaura kuti ivo president zvavo zvitori right but vari kutira isusu kuti isusu mayouth ka tisadhomoke because ukarova mutoriro iwewe uri munhu achazoda kuenda kubasa okutouraya career yako uchimenzi uchashaya management uchashaya munhu achakupa ake uchapedzera washaya vakugara homeless animazona saka mbiri yako iwewe yese nezvawakashanda zvese zvichadelitwa ne1 year ninye ngoda kungova munhu anovhunduka celebrate to the extent yekuti wakungonzi chero cocaine ndipei chero kati ndipei isu tombolaitira zvimamutoriro izvi but isusu ndori futi munhu atori racist kuna vanhu anorova mutoriro especially maartist anorova mutoriro handisi munhu anosekerera futi izvozvozvo ndingatoti ndirigweta futi romirira nyaya idzodzo dzevanhu vemutoriro isusu hatidi vanhu vanoita Zimdancehall yemadrugs. Zimdancehall haasi madrugs. Zimdancehall it's a dancehall music yangofanana neyekujamaica yangofanana nehip hop yangofanana neR&B yakafanana nesungura yakafanana nechichi. Hatidi vanhu vanodhakwa pabasa kubasa kudhakwe Djsparks hatikurudzire vapfana kuti vadhakwe pabasa kana wafunga zvekudhakwa dhakwawo nezvinhu zvatinowanisa kuandastanda kuti wedwe zviri common izvi kwete tunoita 24 hours 3 days uchioparata wakutenge muparatrooper usina urara zvinova zvinhu zvozokonzesa confusion nekuti instead yekuti uchirara ka zvinhu zvawaifanira nge uchirota wakarara zvezve wakuzviona live waya masikati ndokutsomwa vanonga ndikutsomwa because kurota zvimwe paunorota paunorota zvimwe zvisingarevi chinhu unondorota kana utonge uri kutori kana kuamerica chibhururuka neparashute zvinoitika mukurota izvi. Alright, Makwikwi, before tapedza because tipedzera kuti tiite maybe freestyle kunambotroera but before that vanoda kuwana music yako vanoda kukubhuka vanoda kukufollow pamasocial media platforms ako ndaapi masocial media platforms ako unobatika iwo ekuti muri eZimbabwe vanozvaona this interview ari pazima at ITV wada kufollow wada kuwana music yako wana kuti kutsvaga izvi vanowana papi? Right, ndingangoti maplatforms anowanika mangongongo magweta Makwikwi ndikuti ukanditsvaga papage rangu ranzi Makwikwi magweta unokwanisa kundiwana futi kusocial kuwanzi kufacebook Makwikwi magweta ukaenda zvekare kuYouTube kuInstagram kuTikTok ndo kunobatika isusu ende music yedu nezvese zvanenge achida vanhu vanongokanda zvichemo zvavo ipapo then toita sei then kune mamwe mafake accounts vanofana kungwarira kuziva kuti iyo response cheche inokuudza kuti munhu ari kutaura naye panapa saka ndikuchaita ndichapota ndichiro malive streaming pamapage pangu because page rangu zvechokwadi hana ndasiri kuita tiktok nezvinhu izvozvo because isusu Sparks tikazotengeta kuzvinhu zvaandastenda zvemanhu imai manje isusu takatanga kurova music kune madhiski kusati kwane WhatsApp DJ Bima ndo aitipusha nemacd
before zvese saka zvekuti zvinhu zvekutoti tikazozvigadzirisa zvese izvozvo because music yangu ndaingoti chero iwe ukabudisa wangoposta platform yako nasanda kuziva kuti ndaingoti chero waita se ndo zvakati push off futi but now takuziva kuti zvizvi zvazvo ndikuti takufanira kurarambisa vapfana vedu vachatera vapfana vedu vachazoziva kuti kune majunior edu ari kutera achazoda kudyawo mari dzedu dzatichishanda vanofanira kunge vachizowana futi pachi maplatforms edu atakacreata iwayo so I'm happy kuti maplatforms ese apo akubatika and takuwanika full time kusocial media zvese hatisikumira mabasa akatorongwa everyday kwatoti sapane mapost anenge atoripo anoratidza kuti aya munhu ari active then iwe ukangoonawo papage pekuti ungogara uri papage rekuti panopedzwawo kana 2-3 months pasina kubvira papostwawo live unopa ghost account nekushanda nemakudo thanks ndara netime yenyu thanks nenguva yenyu yakanaka yamauyawo because vanhu vazhinji tinotira kuaricha king batikai timbotaure but vanhu vazhinji havabatiki but da kutendai king netime yenyu yamasiya zvanganifanira muchiita makaya panapa zimu rati itv kuti taure tese but obviously hamungazongoende musambotorero kana zvimafreestyle 2-3 zvekuti tingoga tangoita se yes aiwa isusu hatina mafreestyle mndatorwa maexpensive style freestyle takapfuura level remafreestyle tasvika pastage yekuti hanzi mukoma ava vane marambadoro kunge energy musazova pedoro kana henesi vanozodhakwa zvekurova mbereki ende ukangova pablack label kwakutonobatana kola nemaconstable kwakutonokutura chikafu chiri patable kwakutonoona munhu wese ari rebo ndo zvavanoita vakadhakwa vaite stable zvino vavatora vaenda morisi depo it's about round about ingori seko vachavaita sadaka salama malekom salamu kubviswa dzungu remugeto yeman mangongongo yeman to the world tikazovhandisamborowa amai vangu bhebi ndivaira amai vangu bhebi ndivaira skiriya waronge kutizira kana ngarenda kuudza nekutipira bhebi dangori mumwamboterera tobva takurosa futi pa 2015 ndovaita party nhasi ndiri kuvashandira samadzibaba ndakavagara bhamba kusvika zvanaka tobva tajamba futi 2016 ndidzo dzinodhonza ngoro nyangwe vakamhanya ini havandisiye ini ndoenda navo fantani nyangwe vakamhanya ini havandisiye ini ndoenda navo ndovapwanya tobva tavadzosera futi akandikwidza ndege akati huya ndakabva kuafrica kuenda asia amai vacho vakaramba vakatisiya usadanane nerombe chingorisiya kungonzwa kunzi muri mese ndinokukiya kunzwa kunzi marora hana panotofiwa zvikanzi mama mukomana wangu ndomuda kunyangwe riri rombe makwikwi ndomuda chakakosha rudo rwanondipa mari haitenge moyo amaitsi DJ aperi tipe chombo tipinde musango vanotimisa notimisa neko tek tirimo imo mugosi mavo yeman chandongofarira kuzoti chii chinhu one DJ mafanzi ndinawo mudhara ndaimbozvidhauta mudhara kuti pandakatozozoona kuti muzimbabwe munomuka ndiri mafanzi anosvika kana taipe 4 million anosapota mangongongo ende ndokuramba chikusimbisa kuti bhezi rangu aiwa kumativi mana kwamuri koko tichabudikira tichirira kunge tiri pabira tichiridza mbira dzenharira nyange vakazama kuda kutivharira isusu ndisu masoja asina matyira that's why nhasi paziso renyika tabudikira kwete kugara tichingokila aiwa sofa takuhila because hapana pavachambotichera vachitidrilla tikavasiya tikavachilila kunge ana shila kudhara vakatityisidzira because tagara tinokuzongwaputitsira kunge mavladimir tovapwanya kunge mbiya yesaya saka idzi atakurwana kuti maexpensive style I understand kuti vanhu vazhinji havasinzwisisi kuti ame freestylist kana kuti lyricist kwete musatanist ndiri mugonisist yesaya kana mudamburisist wemangoma ndiri racist kuna vanhu vanomisa futi zimdancehall usaifananidze nefortuna nepaso aiwa zvakasiyana zimdancehall boys rangu kudhara takabvuma madefeat nyangwe vakatisa marikiti mastreet hatitadze kumhanya pamusoro pebhiti nyangwe zvakanzi riri pahiti aiwa kudhara takatadza kumiswa timisike nevana vembiti totovasunga vakatoziva kuti aiwa hapana makompetition aunoita nemakwikwi waiziva bozi vari wiki kunge vhiki tovasiya vari thiki
because teke tori muchikika kwete chicken aiwa ka but toziva kuti isusu hatimiswe tovasiya tavawacha kuvawachisa kunge jiki yemalaja kuto Sparks Djsparks from long time Djsparks ka vakatanga kudhara before maclarks saka tinotovapawo futi awo mamax waiza because vanoti kuti matiktax tavanenge vainatwo ka